Hapana chokunzwa. Takutobata nyaya. Sibera kunzwa. Uy, swati. Sibera. Ayo yo garau. Aumana nyaya ni vanhu. Amwe garai pasi zvendikana musingakwane. Swati takasira nyaya iyi kai. Mazanda angoda kudzitaura ndega nai. Sorry ndikutora basa nononoka. Dai ndikudza nai tokudza kudzirova. Wozopinda kwanyowani. Tikaisira nyaya yekuti vanhu havafambi. Ndakazosvika nepanapa vakaungana zveshuwa vakafamba kwakaenda. Kasi nazvika vari panapa vachiita zvinhu zvavo. Vakabatsirwa ndizvo. Kasi yakazosarira kuti tikakuti dzokai kudare. Tikakuti dzokai kudare. Hamuna kuzouya kudare kwacho. Makati tigodzoka. Hamuna kuzouya. Hazvina kukwanisika kuti zviitike musi iwoyo kuti tidzoke. Ndinenge wari musi wa2. Ndanga ndazoita imwe program. Hamuna kuudza dare. Ndakasenda message, ndakafona kuna secretary. Ndakazosenda futi message yekuti handisi kuchakwanisika kuuya. Vari kuzvinga musoro secretary. Hati makafona na secretary. Kuna Waraita ina basa. Ndakafona. Ndikazomboda kufona foni nyanga singadiscuss. Adzese zansingaita ndoromboka zeze zansingaita. Kasi nowanikwa isingatikotaura nyaya iripo. Inini ndikuti nyaya yenyu makafamba zvinhu. Kaseke chika ndibate mapoints kuti ndakaona utembo. Ndazwa kuti murume angada kukumbira kuti musangana naye kunze uko. Kumba. Handizvo. Munhu anga ndichida kuti pane dzimwe nguva hamenoka zvichibvumirwa pasenyaya yakanga ngotanga yangobatwa nakare. Sinoziva kuti zvaifamba sei. Ini ndayambotarisira kuti dai kwanga zvichiita nyaya yaifanira kuti itangire kumusha tichienda kugomo kwabushu wozotiunza kuno. Ndakuti nyaya haina kutanga. Hazvinambosiyana. Nokuti dare rineri. Mukuona ndakagara panapa ndiri mambo. Ndiwo ana baba vangu vanhu. Saka zvangofanira tichitori ngori mumba. Ihoyo yangokura chete. Vatichiri kumba. Ini ndangoda kubudisa chitosi chake. Woza ngada kuzokunyeperai kumba uko. Vandozoti mimi makatendeka mai muri kudzoka kudare. Mukomana wetsotsi. Naive dare. Takutaura nyaya yemurume. Chingoipedza imimi vei. Ukwamuchenji. Ndatengesa imba yangu inini. Yoteerera iyo ndoka benefita kutika. Teerera stereo. Apa afutu. Ndatengesa imba yangu inini. Imba haisi yangu ndiatete. Andi ndizvo. Ndo nyaya iri papa Christian. Yaatete taitengesa. Tatengesa imba iyi. Uyu muzukuru. Haasi hanzvadzi yemuvi. Ndizvo zvakatema. Asi ndiapuhwa kunzi atengese imba. Atengesa. Akabhadhira mukadzi wake 2.5. Tembo murume mukuru. Ndinoda kuti mujaji nyaya iyi nemazvo takagona here. Kuti kuti aive mukwaye. Atengesa kudaro akanotenga hapana chakaipa kugadzira vafi. Kuisa matombstone echi. Vari kana kusabuda pachena kune vanhu kumba kwako kuti zvinhu izvi ndikuzviita. Zvinhu zvakanaka here. Hapana kunaka. Akabhadhara. Akasarudza vanhu vokubhadhara. Mari dzaiye kana iri yemadzimai yaifanira kunzi ana atete nenasisi. Imba tatengesa. Iyi ndo homwe yenyu. Tabvisa chikwereti chemakosti akanga ari pachikwere chemba nezvimwe zvese zvidebiti sheriff. Tasarwa nemari inoita 15,000. Mari iyi huyai nati titaure. Vakomana huyai ana baba varidzi vahanzvadzi. Mari iripo 15,000. Mumba makati muna nhingi musikana mupei dhora. Mumba makati muna nhingi musikana mupei dhora. Aiwa imari iyi ngaidyiwe mumba memunhu mupi ivavo direct vanhu mumba mupi imomo. Handizvo. Uyu akaisarudza vanhu vaanoda. Vakapa faina hazvina kuipa. Vakabenefita vakaita sei? Vakabenefita hapana chakaipa. Kasi chaakazokanganisa akazopa mutorwa anonzi nai wake 2.5. Ini ndiri kufungidzira tembo pacho vanhu pedu vanoti munhu akachengetwa. Vanobvisa munhu inotsika. Inoenda kuti munhu akabatiswa zvinhu zvisingafanira kubatika siri munhu wokama. Handizvo zvotembo. Ngatiri pene mombe. Mozopa nyika token pamusoro. Zvino yakabhadhira mudzimai wake mari yakawandisa. Ndichadzoka kwamuri mese kuti zvinoita here. Mose zvinokureitwa nemi. Ndozvaakaita murume. Now akatamba mamwe makuva aisa matomba nditi. Vamwana asekuru dzimwe dzimba vasingazivi kwavhara ana amai vavo. Handiti kunoda kuripo kwako.
Dombo rosazwa muridzi waro. Andizvo munhu wokama womuridzi waro. Ndochivanhu nokuti darire ndire chivanhu. Uyo akangoita zvese. Asi ndizvozvo. Uzopindura apo. Dzimba idzodzo manje kune zvimoto futi kunoda kubhadhara. Zvawakaita zvanhu zviri on good faith. But vamwe havana kuzvitambira vakafunga kuti pane urombo. Ndiwo watakatichenesa yapo. Makaita zvamukaita makabuda zvakabuda. Ndizvozvo makadzimumba makashandirwa muno ndofunga makaitirwa muno munhu haana kuenda kure. Kasi apa pamapoisa akataura sitembo hapana kunijekera samama. Uyo akanga asingafanira kubhadhara mukadzi wake mari yakawanda kudaro. Inini pamusoro imomo ndaida kuziva kuti ndikukumbira kuti munhu watikutaura naye anomboziva here kuti chivanhu chinofamba sei. Ndokuti kunge tichitaura nemunhu asingatoziva chivanhu chacho. Machemberero akaita tembo nditaurira kuchembera hakusi kuziva. But anofanira kubvunza. Saka matarisiro angu kuti apindure nomuromo wake kuti anomboziva here kuti chivanhu chedu chatinoti chivanhu chinofamba sei. Pamusoro mberi. Chimwe chacho ndinogona hangu kuchiziva, chimwe ndokuchogona kundirasa ndokutadza kuchiziva. Chinge chakurasai munoita sei? Unobvunza vamwe kuti toita sei. Mukadzi wangu inini akachengeta hanzvadzi yangu ichitadza kumuka achigezisa achiita sei anobhadhara. Ndizvozvo. Ndochichivanhu chichitwagwa pandanga ndisingazivi kuti muri kunzi imimi makapa zimaiwe 2.5. Ndizvo. Yandaini pamusoro mberi. Munhu akachengetwa pa handi tete vega dai ndinyauzisa zvakafamba sei. Asi tete vega. Pana tete ivo vakatanga vokushaya. Vakachengetwa nomudzimai wangu. Kogouya muzukuru wavo musikana anozitarisa akarwara futi moza kuti patient kana achirwara neAIDS anoita sei. Akachengetwa futi nadzimai kuti anobva kupa chomutakura kuendesa kuchipatara zvichiita nadzimai wangu. Question number 3, Israel, it was worse. Pakafa vanhu vatatu kapa ambuya vechi4. Saka kubva pana tete Tari naIsrael vanhu 3 vakaita sei vakachengeta. Alright, nandombunza muposition rega ndiborasika zvishoma bayo. Ati Israel mwana wanu. Mwana watete. Watete wapi? Ivo vakashaya. Vakashaya. Right, kumwachi musikana? Utarisai mwana womufana. Mwana womufana. Mwana womufana anobhadhara nani? Akanga masina baba. Agara ipapo. Baba. Wati chivanhu. Mwana womufana anobhadhara nani mumusha? Iburuwe. Nasekuru. Umusha wega. Ko apa vari kubhadhara pakuita sei apa kutiverengera kuti uyu akabhadhara. Vanhu vese vari kutora apa. Havana vaifanira kubhadhara newe nemari yomufiri here. Yomba yomufiri. Ndaifanira kubhadhara vanhu vese ukabvana. Ndosangana tikapaya munhu unogona kurasika usingazoti panofamba sei. Asi vese vari vatatu vakachengetwa naani. Isusu zvatanga takatarisira zvinotaura chivanhu. Kana imimi muri ndimi mwana mukuru muri mumusha asana baba varipo. Maita mukana wekuti imimi ndimi kuchengeta atete vane hanzvadzi yana baba. Mari yauya maifanira kuenda kuna baba. Zvakaitika baba. Mbomirai. Nokuti imimi ndakubvunzai kuti chivanhu muchiziva here mukati chimwe ndichizive chimwe ndochidi. Saka maita rombo rakanaka rekuti baba wenyu vachiripo. Vanhu chivanhu chiye chamusingazive chiye ndo vamaenda kunoturira. Haneti baba wechikuudzai manje pokutangira kuti takufamba so. But imimi hamuna kuenda ikoko. Makadimburira makafamba norudzi kudimburira. Ani pamusoro mberi. Murumo. Ini handina kudimburira. Inini ndaitezva zvakataurwa navatete. Zvakaita kuti munomboziva here kuti atete. Munomboziva here kuti atete mwana. Munomboziva here kuti atete mwana. Kwandiri. Kwa baba. Mwana wa baba. Mwana wa baba ndizvo. Atete havana simba. Manzwa. Mwana anotonzwa zvekutaurwa nababa. Plus kuwandira munhu akafa. Zvikuitika zvakaitika baba ndozvokuti atete ava kuti vazosvika pakupa nhaka dzavo inini ndochokuti bamai vavo vakanga vadzingwa pamusha hapana nababa. Munyatsomazautaura
vakanga vatsingwa kuti nana baba kuti chikati kubatsire ungarasike vamwe vanhu vakazinda vakagumbuka vamwe vanhu vekukama da kuti muende muchiwirirana inzwisisaka iwo pane nyaya ndikutonga kutarisa hangu ndakungotitoka ngwara number 1 takakutora nebepa rekumaster of high court wakati takatsvira umba master of high court amira akanditaura usafunda kapusa kati master of high court haina kupisa office the records are still there wangoenda vono retriever document wofotokopa ukupa zvakuda iwewe bozi iwewe ndiwe wango the rightful heir to the ngirini yacho iyoyo handiti ndizvo saka waitedza kutora sei kopi uriyo ndiwanga uri muridzo chino wanga wakasarudzwa ndinofanira kumira nechinichi waingoenda kukopi unopiwa kopi kwamaster of high court wouya nayo kuti muridzi kutsikana zvagara zvinongoitwa kwese kana vasina kugutsikana unotobhuka munhu weko wozotsanangura kuti izvi ndo zvakabuda ndo zvakadai hazvirambidzwi and they are free to do that saka ndikutoshamisika kuti murume weko akuramba achenderedza vanhu ava tikamuti waine kopi haana kuva nekopi ukaisa sei ukapa mari isi ukadistribita sei mari hazvina kuuya akava nechibepa akataura kuti imba yakatsva mafungiro angu wakati izvi madhokuments akaita sei madhokuments pane mwana akaenda kuchikoro pakaretrieve madhokuments sairi musadhisk ko master of high court hakuna here handina kuenda pamusaka pe wanga ushora kuti mambo ramambo ariiti ndiri kungofungidzira hangu kuti whatever zvawakaita zvine chisotsi mukati zvese zvaakaita tembo ndichifunga kuti mugadzirise nyaya hangaigota zvezvo zvematombo zvamuri kutaura izvi taitokomunicata nevanhu kumusha taita sei handindirega ndakatenga matombo iwe kuna vamwe vakatokondokuita mari iwe kuremedzai asi toda kuti nyaya ijeke inini sekutaura kwamuda bhozi inogona kudyira dare rino nguva inyaya refu plus havasi kuwirirana pachavo inyaya refu maizvo ndikuisa zvangu ndenyaya nhawebhuku iyi handichatomudova enda unotora bepa kumaster of high court hazvina basa zvawakadistributa bcause mari hapasisina tembo mari hapasisina vanhu vajekerwa newe nokuti zvinhu zvese zvawakaita tani dare rine rachingani rechi4 uchingoramba uchidzokauverengwa pamwe vakauya vese vanga vari apa vakauya saka dzokerai kumba munogara moenda kwamudhara atembo munoziva kuti kumusuwa wanoita nyaya iyi batsire baba itwe zvakachena vanhu vawirirana pfuma inhaka inoparadza ukama lesikaurikuona vakakunetsa mumwe akatenga imba yekuti zvina zvakufamba zvakaita sei zvakanaka dai zvakafamba zvakanaka dai pasina dare rese ramakagara vanotori nezviri kumashure ikoko zvavakutaura handizvo ishu yatiri kutaura vanotori nezvavo kwete kuita zvaatetezvi ava vane ishu yavo vanhu vane zvavakatoitawo kumba kwavo ikoko hazisi kubatanzwa nenhau yepfuma yaatete chiendai munopedzisa nyaya iyi mune zvakanaka munoenda kwavanoyaringa munoenda rini naye hatisi kuziva kuti vanenge vakasonoka thomas munoenda rini ndokandikadherera totonzwa kuna vanobva kure togara kumusha togara tiri pamusoro ina ndizvo nyaya ndaiperere kuno kuti izonogara kuti ukokako handisi kuona zvichibuda nyaya ndaiperere muno toenda chiziva chitakumira sei asikana moti kuri muda ndiperere munomu koemimi adhara koemimi koemimi dzokerai kwaatembo ikoko dzokerai munozodzoka kudare nditenderei kudaro mazvizwa hapana chiri uko chiri kumashure chinotaurwa nyaya dzese dzongoguma chiti chadziziva nokuti dzinongouya kudare kunani kuna mambo wirirana ini makomana ini iwe ita munhu mukuru chaichai akatendeka haidi ndagara takatendeka handina chimwe chandingamboti ndingakanganisira mumwe munhu handina iwewewa shuwa uri mukuru asi pano pawakatadza kuona atete vakasiya vakugadzirira hondo sei ndiri kudaro chimboteerera
nokuti wewe uri kufara nokuti ndiwe uri kufara aunozvarwa iwewe cheteka atete vacho vakaberekwa munhu vakomana vese vari mumashure handiti ndobva vasarudza iwewe nokuwirirana kwani kwenyu vatiri kuti ihondo yavakagadzira kuno varume vari kumashure nokuti vanga vakatarisira kuti nesuwo tiri vana vani vavo atete undibata zvakanaka saka ndikuti hondo idzodzo dzoka zvakanaka mune vamwe wakaramba uchingoti handina mhosva handina haugoni ukanzwa uchinzi une mhosva nevanhu vaviri vatatu kuratidza kuti pane kuona kwatiri kuona iwewe kuri kuonekwa nevanhu ivavo kunoita kuti vanhu muchautadze kuti kugara zvakanaka saka tiri kuti isusu nyaya iyo ngainogariwa pasi kubva kumashure kwacho kutaura saka inogona kupedzera dare rinochi nguva pane vanhu vakawanda vada kugadzirirwa nyaya dzavo endai kumba tosangana musi friday kwani kwakura ngomo usazoita bhizi kai kupfuura hayi kwete vachienda